nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndoda kuipa nemombe shanu ndinongoudza kuti pane mari do daro ndaro nditarisa iziki kusara kuna Josia akabata nemdzimai wake musuku achibanzi titaura singazizivi saka kubva pamanje ndopandakazoya ndipanoiteti ndaenda kupei pandaya kupei kuno ndakudzokera otosvika mukadzi avasina ndapotandise kunopinda zvakatungamira kuenda kumakombo ndichifanira kutora zvimwe zvindaina ndopandakazoti ndichifonera kuti zvinhu zvapfuurira ndafonera mudzimai foni yake yatorwa namai musuku saka pandaifona foni yake naina kuti kudayira ndimutera dzima chimatofonera mai guru foni yakadzima vanafonera munekisi wangu pabasa ndikati tutairo mukadzi wangu tari kuiva because hapana munhu ati kaida ndopandafona pana nekisi mwana wangu akaenda kumanisina kuroya achiochima kuti vari kuona panapa baba pane dzakasiyana namai mwana kunochema ndochita sei ega ndifonere mai vabinase chichii vanafonera mukadzi mai mari kuenda pamba pamundi museti pakadii kwanzi pache pase panyatsapa iye kwadzapatautinimawazi mukadzi mumangasiyanyora kutsopapana pandakazoita kubasa kwavo zvike kwakupepera ndataura maiguru atichimhanya kuti muine unoona vanhu ndatusvika maiguru ndichimbodzivasama uri papina ndapaganda kuno kune nyaya uchimbodzika kuti uya kwamai musikutoaa zvakanaka unotoresvika kuya havatosvika bati hafoni dziri pana pafoni vanhu vadi vatiza vese vanapogara semunhu vanapogara titaura ndiveti vangava titaura hana kuda kutaura ndeti tichipata kutsvaka manje vanhu vari papi tsvaka pane vanhu munhu akanditaurira kuti ai vanhu vari papashi pachakuma pandakazoya pana ndichifunza ndiende kwandikwanisi kuendako handikuzivi kusi mushaka wangu ndosvika tinokuwadza naiki vanado ndabvudza kumangari pana vakati ita sei yangu yadasekati aiwa chibhadhara chisamuel mari yesamuel abhadhara mari yesamuel mudzimai wangu nditicha uri ticha aiwa hospital mudzimai wangu aizasenza ikonsukuta aiti akari mutu wechechi achida kuti mudzimai kandi pane pakusina kutaura muna kutaura apa mataura kuti kudanana nemukadzi nekutiza nemukadzi pakutiza apa munozotaura muchina here mukadzi akaenda naye akaenda nemufundisi mukuru wechizcc saka ari kupi izvo ari pachakuma ndo makaendesa masamundi ipo zcc zvakasainirwa kuti akaenda served aid mutukwa home saka hatinasvika ndinoshanda nokuti aifanira kuti ndiende kuchechi kwacho kuzcc wakachitiza pamwe pachechi pasangana mutukwa saka kuti mtu weche yakanzi wambire mtu wangu musti saka yakabva kwaishana mukazana mtu ndikazvinogumemo
para msio batisi pa nyafrani pano washinda kwa kwake Cellgate mutupa si home wanoshanda wese. Hapana kupa information kuti vari kunyazi vakangwapa here vana magara Wame Chakuma village. Uyo nuka mchida yaite mari chepapamba yuni pamataura ndopakasvika Upo anondi mutupa. Anogara futi Chakuma. Kunga yangu. Mimi mzimayo wenyu wakaroora. Unaona sana 3 ungani? 3 watatu iye uyu mukadzi wakanga inoona Ana wakadzi wavane kumuzericc wake wese wakadzi sisi ndinoita mukadzi wanga akanile anoita chipasi yana foriwo wanoita chipari because iye nemira ndoni wakadzi hobho Aika wakama kuzama hii wote. mutukwa uyu aita murume uyu anga mutsukumu musukutu anoita chisinza mukadzi wanenge aenda mudzimeni saka zvichizoreva kuti imi mukadzi wenyu anga asingasenzi naiye haasenzi mukadzi wenyu kwakuda kutizira kuenda asi unopindawo chechiyo muri yangu yaipinda mukadzi wenyu aipindawo kuti chechiyo nemune vanhu saka wakadanira nawo chechi aiwe kokogwereka kuti ayo chechi yainoita pamadhomeni pape ndo pamadhomeni pamai ndopanga papachechi pa saka pamadhomeni nepahosipi padhuze vanochinda pane mudhumeni mukadzi wako aipinda chechiyo namai nababa nevamwe koti vakatowanda chechi pachechi tichava kuti tione kuti tisabvise kuti ari kupi manje ane chinhu here mumafudza vana vanodana nanagadeni asi mwana wako iwewe uchimupa zvese anodanana nagadeni boy mari usenza pamba pako zvinoitika izvozvo saka tichada kuti tiestablishe kuti ari kupi watinoda uri pihonei akandivhiringira njesekoziinda ndatone mukwasha chaivhimukwasha ndatone mukwasha nemusukuru saka uyu munhu akadaiso mvana dzakazara mumamishiso uyu ngaise mukadzi wako matitorinana tororwa nemwanaro kuondegree kudaronaa tore musukuru
Saka unote unofunga wewe ubva kuniki yani kundu zvakatumisa na ine kaisa kwa iyo hanzi ngabata 95 iyo munoti chiyonga iyo maitwa nyaya iyi Kamambo. Ya, tunoida mombe 5 asi nokuda kwekuti iyana kuuya nemakosha aripo akatora mukadzi wemunhu vakatuta zvinhu vakaenda mukadzi wemunhu nezvose. Saka kazhinji zvofambiswa kazhinji hadzipfuuri nharo asi nokuda kwekutoti pane zvakaitika yaizviwedzera kuita pena ngakasimudza ruoko muzvaruoko ndaifunga kuti vakapuhwa mambedzi ivo vakapuhwa 3 nechi4 yanyamamba kufumura dunhu manotiza nemukati memunhu zvinhu zvinonyadzisa zvizhinji vakaofwa vaona zvinoita wawe ichi4 yekuita musikana wamutunhu wamakoni anofanirwa kubvisa ng'ombe kupaza pamusha pemunhu kutora kutora mukadzi munhu anewana kwakuchiza naye iye aine mukadzi unoti pakaomaiwa panojaira kuita matushi nyaya yacho ina handisi munhu ndimwana wenyu munhu ndoshandira kwarusaka izvi madhira aya aisaitirwa mugome noibva madzisha iripanhukwenya saka munhu ndapota ndokuradza kwangu makwedu tine ushi masvingo nozisiki pakwazika saka nenyaya iyoyo inorwadziwa munhu kana mamatifo dzosera iti munhu usikandaaita isaimichiva Ndinoona kuti shani kunyakwarirwa nyaya akapiwa ina nechishani ngirachanganira ndiani murume akaenda saka akatotorerwa nechikomba chake chaitoenda kuwasamunhu saka ndokuzoswawo kuti azobatwa zuva ranhasi ndiye mukadzi weuyu mukadzi wechikomba mukadzi weuyu saka pavakabatwa pacho pavakabatwa pacho nemukadzi wacho vane odhiyo yakarekodi nemukadzi wachona inova ndoimwe yatakazoona netsamba yavakasiya vanyora kuti vachimurarekera munono Unodhani maizita? Unodhani? Rudo. Kana muchigara kwa Chakuma munenge murugara papi? Pamba pani? ane mombe ane ji zvamana machiwa chi amakachiwa pana musuku ndino zvangu asi murume yudu kana maakuda chimusuku
Iye mzukulu. Ukuthi mubye kwabo. Samuchibva pamurudzura kwamsukulu. Simudza izwi. Zvamusukutwa zvapera. Ani vanhu dai baba vasina kupa mari ungadai kupa musukuru. Asi inini kuti mubve kumba kwenyu kwaZiki kuna baba wavo muende kwamusukutwa. Kuinga kuti muende kwamusukutwa naJosiah ndiani? Uye chii chakasava kuti muende? Tausa. Ukalibera ndini nawo naJosiah. Inini nyaya iyi paikaitika indaisada kuenda basi nyaya yakaitika ndeyekuti mukadzi wacho akanditorera foni yangu akatondondova ndibva ndatoti baba aenda kutaundi vanenge vachifona vachabvunza kuti foni iyi vachatoziva kuti ndiri foni iri inayo ndibva ndazoti masikuti baba atoti iyi nyaya iyi yagara yatovhusha nangu tikasatiza newe asi yagara yachi yamusha yagara ndibva ndatoti saka kuenda kwashoendepi iye akati toenda kumusha kumusha kwacho takatongosvikawo pamusha pasingatombogari vangu musha watosakaro apateimazuswa Ngatotanga kutotsvaira. ngatotanga unogadzira zvepepa ngatogara Mukadzi anotoro ndiwo ni. tagara Uya mangara ndiye mukadzi anotoro. Mukadzi yo wakatora. Mukadzi kushina kusunya zvotaura kunyengedzera kudaro. Musiya pesa kuti upedza. tagara paya paya ndaingobva ndangoti umwe musi ndatanga ndikutofunga hangu vana vangu ndatotaura nababa tosenda mumeseji vana vari sei siri funga uyazona vana abva vatondaira kuti kanoda kuyazona vana vangasununguka uya akodi uyo uone vana ndibva ndati izvozvo handina mari yekuti ndiyozona vana vamusuka vatsvaga mari vandipa mari ndopandakauya ndichida kuona vana ndasvika ndichindi kuona vana ndakatoita wiki rese nditoripo pamba tichoganawo baba ndichiona vana wazonditi ndati magariro amakaita ikokoko ndiri kumanzwa kuti amagara zvakanaka ini asiva kuti murambe makaita magariro amakaita nekuti munogozogona kuguma masangano nemudambudziko kana kufa kana chasei saka ndakupai mari munotora zvinhu moenda kumba kwenyu kuhwedza ndibva ndavanipa mari pandaenda kwedu kuhwedza ndanotora mari pandanotora zvinhu zvangu pandaenda mbombo kuhwedza saka ini pandakasvika kuhwedza ndopandakazoti pamusuku wavo kufona achiti ndatonyorwa samu Vakanotora zvinhu zvenyu kumba kwamusukutwa. Kubva kwamakaenda kumba kwenyu kundogara kwamusukutwa. Makatora nguva yakadini muri kwamusukutwa mabva kumba kwenyu? ndakaenda ndakambotanga tatiza pataita ndofunga mwedzi tiripo ndichibva ndadzoka ndichida kuti tichaurirana nababa nasisi wangu baba wabva vatoti nyaya iyi handisi kuirana Vamadzoka kuri kwamusukutwa. hanzvadzi dzangu bva dzati nyaya iyi handisi kuuya bva nhasi mangana chandaakatombotora baba wabva vanditi kuda kutora zvinhu zvako zvose muno uende nekuti handigari newe pano watofonera hanzvadzi dzangu vakati mwana wenyu ndamukonongedzesa zvinhu zvenyu zvake aenda kumba adini akuenda ndibva ndarongedza hembe dzangu handatodii Munoenda kwaChakuma. pandadzokera kwaChakuma pandanogara Maagara nguva yakadini madzokera kechipiri? pandakadzokera kechipiri ndakanoita kuti mwedzi pandazodzoka nekuti ndakuda kuenda kuzona vana saka pandakadzoka izvozvi ndichiti ndauya kuzona vana
kusvika izvozvo handisangadzokera ndau. Saka tikabatanidza mwedzi nemwedzi which means kwachakuma makatoita 2 months muriko. Alright. Matuka chikombo chamakatiza nacho. Ndaigaramo. Saka izvozvo wakadzoka kwawe kwazini. Chengeta mukadzi wako wafanazvo. Saka uchadzokera here kwaumuchiri? Zvinogona kuti vanhu tawirirana tanzwanana. Iye pamwe anenge aine shungu yekuti ndogona ndoda kudzoka. Iye pamwe anenge aine zvaanenge achifunga semukadzi. Iwe semukadzi unoda ndiani pakati pewawatiwa? Ini semukadzi ndoda kugara nevana. Tiri kuti imimi mukasawirirana mukasawirirana naZiki muri kuenda kupi? Ndodzora mwavedu ndokwandandiwedza. Ndokwandandidzoka. Handitorumba kuenda. Ndichitaurana pafanyita isu. Wakauya chindapadasidei tisina vana ndaravanoti ndichida zvakanaka vatoti vanandi kuti tifunga vana vangu vati ini handipasi kupa mari yako nekuti kana uri kune munhu handipasi kuti asi kana uchikwanisa kuti uone mari yebhazi vachikuereta ikoko kana kuti woyakuno ndokuti hada kuti kutoreka titasiyira kutora mukadzi wedu saka iwo chakamari ndiwe kana watomirwa kuti uchipa mari yekuzopita zvaita zizoba kuenda mari bhadi oya wandandi kuona vana zvakanaka ndiripo kuona vana ndibati ende zvakaoma nakati ufana mbira kada mutemo wako zvakatooma asi imutenda ati vana mari shuwa kuti ndachipira ngui musha kwedu ndatotora zvinhu zvangu mutikwanisa inyepa mukadzi ako uchimukunda kana tikataurana zvinoshata zvinoshata iye ari kuti tikataurana futi hazvinoshata Kuve mataura pamberi pamambo. Taurana pamberi pamambo. Ndibva zvazvinyora pano. Ngekuti vana vazukuru nevana tichamuripisa hapana inini ndina ndauya uku ndakamira kwani nanzodzi yake vana baba vake avapo vanatoda kuti asi siko wati ukaita saka tinoda kuti vanenge vachinyara kane zvakaita kana baba vanobazouya raitete munoti chii simudzai izwi tete. vanhu vese mubaba kwakageza maoko pamusoro kana zvomuri kuona kudzikira kudai asinaugudana tinozodzikira nenyaya yeduyaipapapasipatati vana vatatu ndovapenyu vangabara vana 4 mwana akazopa hairi pamwiri kuti afaita vakati vakakumusha vakati vataimba yakumusha vese vagavaka haana mai munhu yana baba hanzvadzi dzake dzedziri kumuramba saka tinofanira kumbeta mweya kuti zvino vana ivavo vacho vakazogara vasina mai chii chichazoiti but mwanera ndiri kuzvita murora uyu haasati anyatsosandika ine matauriro ake muri kuona haasati anyatsosaka chatuita chote hora yekudzokera pakanaka asi chikutya kuti unless kuti akangadzirongwa pedu wopfira zvisi kuti haufaniri kuona kutaura ini handisina kutaura pamberi pederano pana natina muri pari munhu haufaniri kunyederwa ndovandioziva iyo uri kuda imba here kana kuti uri kuda chikomba chako hauda imba hauda kudzoka pamba undogara pamba kuti vanobakutaura chikwadi waisi mashumu aingotori kubasa iye zvose zvokuti vanzi kuti masamoni kusati ndibati ndisoka indi muchini siurei handini akatitsoka ndega eya ndiri kubasa kana pakaitora hembe ndiri kubasa kupanutare hakuna kusinama chinoita chihure chinombonaka kachine nguva yachinombonaka saka ndichazonaka aona reality manje ochiona kuti mwana ndiri uko kwangu ndireiko atodzidza saka hanzi fomu umwe akatororwa mazuva atizira achanamiri
mazuva aenda kuchikobva chake mwana uke akuroorwa takatopinda bize kutsvaga mai zvose aichogwanisho zvakaitika achitizasa nhasi chechipirika chitatu china makwasha atofanira tete kuti takutoya nemari tikatambudzika kusvika mai ndivatavatsaga takatoashaya vari kuchikoma ndovamai kuti chitouya ndatotaura nasekuru mwana warakuroorwa vachitaiti maiguradi mamiri makanyatsokugara pasi here dzamai ava kubva muchigarisana muchivaridza pfungwa dzenyu makanyatsoona vaine dzakadzigadzikana izve kana kuti pane zvazvinongopota ndiani iwo mai avo uzi pfungwa dzavo nematauro avo hapana vanamaiga ndakagara navo 23 years inamara kwese boni yangu ikuntaraticha school find a way to see andina pane vandikana kuti iwana mai grona kana baba kuti kuenda problem kana une problem yakambodzeka kamboita mukwacho hapana ndakina kuti alright kachanga panguva yakanaka tatu takanzeringa ndoda kutenda nekanseling yamambo pamuri asi semaonero andaita pane dambudziko rakatovakwa naEUTALCA namufundisi pakati pemhuri izvi. Mai ava vakatobiwawo pfungwa nemufundisi kusvikira mwoyo wavo watama kumba kwavo, asi pachokwadi chaicho imba yavo vari kuida inzira chete yavari kushaya kuti ndodzoka sei kumba kwangu, asi dei vava vari umwe zvavatouya pamberi pamambo dei vazvipeta vazvininipisa vakumbira ruregerero kumhuri yavo senherera vagone kubatsirwa namambo kuti imba ivakike. Ndo maonero andandinawo changa pamadzoka apa bonde rakaitika ranga riri nemurume saka vanhu vanodanana ndo maonero angu changa. Saka dzoka undokuchengete mhuri wako uyo taakumuripisa tete rega vanhu vanodanana navo handi taakumuripisa mhuri dzaanoda uyu 5 ne1 yekwamambo kuita 6 then nemakosi atataurayo kuti muripirwe makosi tati marei makosi makosi $200. Saka iyo moisa imwe $60 yekuti aendesirwa futi chisamon default judge ndesa mari 6 yobvaita tone 60 makosi ndichinzwa iyo nyaya iyi murume haana chinhu ndizvo haatomborina chake changa ainacho iweponi chete vachaita dambudziko pakubhadhara unotofanira uchingoita mwoyo murefu wekuziva kuti aiwa inyoka yakambopinda mumusha menyu asi makaiponda mukaiuraya yangosiya vhunurwa vakasiya vhunurwa vakavhunurwa ivoro uchingotora muripisa kuti mukanganwe nyaya yacho yezvakamboitika saka tosimuka yatutende